Tim, sei kwese kwamuri ya tiripo namkoma frango braka chongwe namkoma frango paMozambique tiripo paMozambique pamurungu weuna Mozambique zvakarongeka zvakadaro but nyaya yatakangorekodera vhidhiyo iri neiri nde mukoma talent chiwenga ya ishoko ratakagamuchirawo tiri kuno tiri mabasa edu emaoko mavhidhiyo toita sei but ibasa rakati inyaya yakatibatawo munongoziva kuti panongoitika chinhu chakaipa satani paanopindira zvinhu zvinongorwadza saka tirongotiwo ayo koma tinoimba munoita zvakanaka vanotiitira zvakanaka tichemawo maiguru vakatisiya zvinhu zviri kutibata asi tinongoti ngatichemei netaro tiri pamwe chete nemi siya nemi zimbabwe ndeedu zvevanhu tese tinongosiyawo mashoko mashomanana ayaya kuti mwari ngakuitire zvakanaka mwari akukomborere god bless you amen